madzishini madzisawese wakatonga ini ndinonzonyaradzi kamuzonda ndakatorerwawo munda wangu naEma Matidzi. Zvakaitika sekudai ndakange ndiri kubasa ndinoshanda kuseugoni kumachaini ndobva ndachipinzirwa runhare nevagarisani wangu zvikati munyaradzi munda mangu tiri kuona mune jecha nezvidhina ndakati handiani aisa zvikazi ndiEma Matidzi zvikazi wangowataura naye here ndikati Ema ndinogona ndambotaura naye vandachitaurira sisi wangu namukoma wangu ndakati kusitendi kuri kunzi kwazi kune zvidhina nejecha saka ndaikumbira kuti muende unonditarisirawo sezvo ndiri bhizi nebasa sisina mukoma wachibva waenda kunotarisa jecha nesitendi rere saka Ema akanga ari pamhiri pacho pamuzvari avo pavakanga vachitarisa jecha nezvidhina akabva achidzika abva achiti imi muri kutsvaga ikwapo pasitendi papa pangu avo vabva vachipindura naye zvikati tiri kuona jecha nezvidhina zviri muyadhi menyu zvikazi naEma waya imimi mukataura kuti yadhi yenyu mumunda umomo manga muri kupadhoku mababa wangu saka munditaurire about stendi yenyu itori stendi yangu zvitori kwandiri futi kutoti muri kugara kwacho ikupo ndokwanisa futi kutokutora kwamuri kugara ikupo avakati nyaya yakanaka kana yachinge yakadaro so sisina mukoma wachibva wati regai tiende kwasabhuku vachienda kwasabhuku Ema waya akabva achitomhanya kumberi kwavo abva achindonogara parodhi pasabhuku avo vachisvika Ema waya abva achitoona abva vachitopinda vese nasabhuku nami vachitotaura nyaya yavo Ema abva achitotaura kuna sabhuku kuti iyi ipadhoku yaisofudzirwa mombe nababa wangu saka iyi itori stendi yangu sabhuku abva atombodawedza mukadzi isauda kumisa Ema waya akati aiwa ini handisi kumira pandicharamba ndichitokundinya kuvaka kwandiri kutoitepo ana sisi wabva watodzokawo watouya patatigara 2 months tichiti munhu akamiswa ndabva ndachifonerwa kuti munyaradziwe pastendi pako paipai maakutoiswa futi foundation patachitodzoka futi paipai nasisi mukoma anga achisara mani patachitoenda pasabhuku svika nasabhuku ini ndakatombotirai kumumisawo but ndatoona kuti haasi kutoterera saka nyaya itori panapa idesa nyaya yenyu pashisamanga so 27 September tobva tatoendesa nyaya yedu pashisamanga takamutaurira semaitikire zvakaita Ishisamanga akati aiwa nyaya yenyu imimi tichaitonga musi wa4 October ndatodzokera 4 October waya asvika tachitodzoka kwashisamanga nyaya yedu yakuda kutonga Ema waya padare akanga asipo haana kuuya pamusi wacho zvikazi naishisamanga tichatumira masamanisi aende kunomudenza saka imimi tichazokufonerai zuva racho retinenge tagadzirisa nyaya dzacho ndatosimuka pashika tadzokera patopera 1 week Ishe asati afona 2 weeks dzatopera mwedzi wabva watopera ngaa musi wa28 October vandachitika ndichifonera sabhuku ndizoti nyaya yapapi vandachifonera sabhuku paipai ngabva ndafonera Ishe Samanga abva ati nyaya ndikuiziva hangu asi ndakambobuda ndakaenda Harare asi nhasi manheru ndikudzoka ndokufonera kuti nyaya yakamira sei bva ndachitogara paipai ndichiti Ishe vachafona nezuva remangwana racho bva ndachifonera Ishe waya foni yangu haichatopinde pamufoni mashe yakuti yakada kufona bvaita semunhu akabhuroka ivo takada kufona that ndaitodambura bva ndachitaura sisi Ishe Samanga ndiroedza kumufonera pafoni but haisi kuita sisi abva achifonedza simudza renhare rake abva achifonera Ishe Samanga zvikati zvakamira sei kunyaya nditaona matizi munhu ari kutowaka kungowaka anenge achipedza hazvizoti pinde padambudziko iri zvikaenda Ishe ndozo munouya musi wa1 November ndo pachatonga nyaya iyi zvikati hazvizononoke here munhu achinge aringrina zvinozofamba zvakanaka zvikaenda Ishe Samanga kana muchinge maona zviri kunetsa endesai nyaya mberi patatirega timirirei musi wa1 November wayo asvika tamira musi wa1 November sisi wabva wadofona foni yavo haichaita yangoti yamborina patamboda kutirai kufonerawo nedzimwe new number manew number akanga asingachatopindepo ndopetakazototi gaiti tuye nenyaya yedu saitaenda Ishe takatakampa $30 kutonga nyaya asi nyaya yacho ainenge yatonga kuti here nyaya yakatonga kwaIshe asi hapana judgment yakabuda hapana baya haina kutopinda haina kutopinda saka iwo from the explanation lendi kuti honde yako lendi ndeyababa wangu wakashaika baba wako kuti ndiyako ndiyako kuti honani kutorwa naEma Matidzi ndiani Ema Matidzi anenge muzukuru wemunhu akatengesera baba wangu stendi muzukuru wemunhu wakatengesera baba wako stendi baba wako wakatengeserwa stendi baba wangu akatengeserwa
2016. Unawacha akatengesa wewe. Alimumu. Ndio. Ndio akatengesa wewe. Kana akatengesa. Unje inini zvikutaurwa zvekuti ndakadaizwa kwaishakamanga handina kunyorwa samunhu kwaishakamanga. Ngatitotasije kuti iwewe uri kuzotora lendi handisi kutora lendi yavo, iwe inini nasekuru wangu taisheya lendi. Sekuru wachibva watengesa pavo wakabva wabatwa ngemuchisi yangu, ndobva ndataura, ndobva ndanzwa ndozvawaita, ndobva ndauya. Sekuru wakati kuti home muzukuru ndaita ndine machallenges ekuti 1 2 3 kurwara kwababa handazvitwisisa. Vandati ko kupadhogire uku kumugadheni kwangu wandairima zvakwakurima zvikanzi wari kurenda, ndikati kubva nhasi wapedza sizoni yavo kururenda isa kwamuri kuita handichadi nekuti zvinozonetsa mangwana. Kubva ndokungoti 2019 kana 2020 handichanyatskuziva wangu, ndobva ndawati inini handichadi kuti parime chokwadi hapana kuzorima ubva ipapapo. Inini ndadaro vasina kuzorima udaro ndakadzoka futi mumusha ndati sekuru ini ndakudini ndakuwaka zvikanzi nana sekuru ungati usuma kuti kuwaka nzvimbo yakwauizive. Ndobva ndati kontinya kuwaka. Munhu aiita nyaya iyi ndiZebediya Kwesha, avo handitowazive warutaurwa. Zebediya Kwesha ndobva ndaenda inini pawakauya avo ndakaenda kuna Zebediya Kwesha sabhuku ndimamuripo panguva yacho makatengesa lendi kubva papi kusvika papi, uyezve uyu wamamuti atengese lendi muchimira sasabhuku ari mubhuku here mekuti atengese lendi isiri yake. Zvikanzi nasabhuku aiwa inini tauriranai semusha. Ndikati tataurirana zvinhu 1 2 3 asi ndazwisisa. Zebediya Kwesha hana kuuya akati ndakabatikana yani ndakadaidzwa kwana tezvare. Saka uri nyaya yenyika haina kumira zvakanaka nekuti waifana kuva kwekudari kuno ndiwe iwewe waifana kuva kusungisa sekuru wako. Inini ndakaregera akatengesa lendi handi akatengesa lendi ndisekuru wako achitengesera wako. So in other words what it means hawatokuziviwe, hawatondizive. wanoziva ani sekuru. Iwe waunoziva ndiani ndisekuru. Hatiti hawadini. Saka munhu wanofanira kusungisa ndiani ndisekuru. Inini chandakaregera kusungisa sekuru ndechekuti vanga vaine mwana angasungwa zvakanaka. The issue is not about mwana kusungwa kana kungwa zvakanaka kana kusungwa zvakanaka. The issue ndeyekuti lendi yako yatengeswa nasekuru wako iwe usingazivi. Ende pane munhu atopa wakutoita madevelopments atowaka musha wake handiti. Saka munhu awaka musha wake that person cannot be disadvantaged nenyaya yekuti iwe uri kuzwira sekuru wako tsitsi. Iye sekuru wako ari muparemo muparemo zvaazvavo ndisekuru wako nasapu mazvinzwisa. Asi kudaro zvamuri kutaura ndizvo ini ndakaona hangu kuti ndiri mwana wehanzvadzi, ndiri mwana wateji mumusha umu. Mai wangu kubva kuhondo kwaigara musha umu ndomandakakurira. Inini imama wangu saka zvinini uruchema ushausana sekuru tozodzingwa musha zvadaro inini ndakazvinzwiswa ndozvawaita ini nana sekuru. Ndobva ndachiti pandakawaka awa ndovakatotora inini posheni yandogara ndofunga kuti 50 meters yandakasara nayo awa wabvatora posheni yangu akaora ndeuyu sekuru watengesa posheni yako hombe dzisembo kumbe sekuru zunga
pamusoro wadai nditaure ndichisi zviri zvekutengesa mabenzi zvinotengeswa zvisinotengeswa yakanengeswa ndikapira bhinzi 2 buckets ndatopira 2 buckets uyaka akabvunza ndikamikisena ndikati inini pangu inini ndawapa ndozi revai mike ndikati awa ndadini ndawapa kwandinogara ndikakunogara chikumba kwamai uko ndakazvarirwa inini pangu ndawapa ndichitaurana nawademo kwete awa wademo wakazopa bhagi bhinzi ne3 gallons ndokuchiwati warende wachiti ndinore mabhinzi saka zviri zvekuti pakatengeswa uyu hapanotengeswa wakuendewa utaura wademo ndowaridzi wandakataura nawo wakashaya saka bhaundari racho ndakapangidzapastori pako sabhuku ndikapangidza sabhuku wademo Rumanya. usamhanye baba iwe hapastori pako ipapa zvekuti hautorinawo mararamiro topamunhu kuza hapasi saka mbavha ndiya ini ava ndakavapa pandaigara wakapa kuti wadii kuti wagari wagara kuita pawo kuita pavo asi apakapfuurira wakabvaisa umwe munhu ipapa waisa umwe munhu ndipo uzonanambira mati imi bambo makapa uyu baba wake ndokugara apo ndaigara baba wake kovhaenda kopawo umwe munhu asi paazopa umwe munhu azoba kamwe kalendi ngeuyu neapakaisa munhu ndebe uyu akakaisa munhu ndiani madibaba uyu Imurikune. ini ndandisiwo nandiri kushona Pamakazonda pano. apo ndakazodzoka ndipo ndakazi mazopfuura sei ndadaidza sabhuku ati mugani wakandipangidza ndikuyu ikati apa ndakatirenda akandipa bhinzi izwa shamwari usadaita tsotsika kakwana wewe sabhuku aizodaidza iwe sei pasiri pako sabhuku ndindakaenda kumushure ndaona wati iwewe makapa baba baba weuyu kokuzopawo umwe munhu umwe apiwa uyu ndiye azobatanidzira nekwemusikana ndosaka toti iwewe pawadzoka ubva ushisha wacho handiti wamba wakuenda kwasabhuku kodini because handiwe wawedzera rendi handiwe wapa munhu rendi saka kwasabhuku wanga uri kuenda kodini sabhuku ndandiri kumiuchidzeta izwai bambo mudakoyeuchidza sabhuku chii baundari apo ndakagumira pandakapababa baba uyu baba wacho agari baba wacho angasipo angazi arwara ari kubocha asi uchiri upenyu hazvini zvababa baba waka mai ndiye aripo mai ndi ati aripo aripi mai wacho one mese muri apa hamuna chekuita nenyaya yendi yemuti wake zvayo iwe musikana lendi yaise yako ngeyamai yakapiwa nana sekuru pakadzoka musha imimi lendi pamuri ndiya baba yakapiwa ndisekuru uyu Mai wake. aiwa sekuru awo ndiwo wakapa awo sekuru awo ndiwo wakatengesa lendi kunana baba awo ndosati kutaura baba wake uyu ndiye muridzi welendi hanzvi asi akazonotengewe kune ava haasi baba wake muridzi welendi ndeuyu akatengeserwa lendi handi ava baba ndi baba wavo akazonoisawo munhu kutengesawo futi palendi yatengeserwa ndi baba wavo achitengeserwa chii munhu dispute yazobuda papi yazobuda pekuti baba wavo munhu yakatengesera wakabva azoenda konjonja futi kwani kwakwe iwewe wakasiyirwawo ndiani ndi mai wako aona ndizozvo mai wako hapasina baba wako hapasina
Baba wake hapasi. Baba wapenywa swarurwara. Baba wake. Saka uyu aizopasi lendi ya baba. Auyu mukirisa ngambe baba watiri kutarisana nazvo ndiwo akagara apa. Nokuti iwo hawachatombokwanisi baba wakuru. Imi bambo mulitodzika. Makutangotora izvi makagwirwa lendi. Takapirana baba. Sewana. Vamagwirwa. Tapiwa mukoma pake. Iwe pako hwadini. Lapa awavademo. Sewarugara pai. Sairugara. Ini ndogara kumba kwa baba cheko. Kwa baba cheko. Ndi last born. Mushure tete anditaura kuti iwe zviri kuenda kuwaka uko. Wawaka uko pakazogara muzukuru mushure nekufamba kwenguva. Saka iye baba imokupa sei kudubi pamuchaira zoti muchauzwa nini. Ai unoziva. Uzokunyepa. Ai ndipa nenharo mira. Unoziva kugozo mitsotsi. Uri kunyepa. Nai baba. Tatu koti atidiona nani makambuzi nemaovorosi nechi. Kuwano ene mapata zemasoro. Orogumira. Ndinoti muende uko. Anditi masvika unga. Ndinoti muchitima kuti muridzenendi ndiani. Motaura nendi correct person which owner chaiye wechi welendi. Because pane matsotsi mangani 3 ari kurwira lendi siri yani. Uyu ari kurwira yamai wake. Uyu ari kurwira yani yababa wake. Uyu ari kurwira yani yababa wake. Sabhuku ari futi involved madhiri yaye euyu. Iwewe mumuri menyu ndiwega mukomana. Kuwana mukomana. Mukoma uya. Yes. Nyanga yetigana vana vasimatisa. Ndakamboenda Harare. Ndaenda Harare ndakadzoka sindegaro nepano pogara mwana. Zvambosiyana nazvo. Ndakati pana kuwaroga pandovani vakanga varikugara wachaina. Ndakati wachaina munhu vanogara. Ndakada kutukana nawo. Svikana nhasi. Ndagara paya. Vanhu vanenge varora kuti wachingoenda pichana. Pana muganhu wako uri papi. Muganhu wangu wake akapana nababa ndiuyu mushanjo ndapa. Ndikati mushanjo zviri kuzotemwa mushanjo. Kana zviti kwesei sofika mushanjo baba. Ndakagara. Baba bazouya neushu wari 2. Ndabva pangu. Baba ndafunga kuti paddock yangu bhozi zvito zvakaita imwe kuva akune varanda kune paddock. Saka iyadi 1. Saka wese ndakambovhurwa mukati memunhu wetiso. Kuvaranda ndikune paddock yemwambo. Kwazangu ndafunga kuti paddock ni sisi mayaka akashaika. Kwazi muzukuru zvari kuita haana stendi ba. Ngachigara paddock. Nokuti mukomana wawo zvari kuita. Ndikuona madhifomesi kuti ari kutengesa. Asi nyamacha chandiri kuona. Zvautengeswa zvapana mazota kuti bakiri beans. Banana bus. Andikuzvona. Saka ndione baba zvinoshata. Iwe muzukuru chienda munani kuna sabu. Wotara sabu kuti ndizotaura baba. Sigwara azvivhu. Shuwa muzukuru yana sabu, bashina sabu asiko. Sabu washatora kimuno. Pavaya ndikati ndi sabu. Ndachida kuna sabu. Sabu ndakuzukura chidzuko. Ini baba ndizvakataura kuti ndinenge yapera nemwana. Saka ini ndasi muzukuru wangu. Saka azvishuwa kataura. Ndikati sini mai ava maidimwa. Ndiwo ndikagona kuti anonyesere zvekuitika.
Mazaa zvakanaka ngekupe chifoni. Namba vapiwa phone number yedu. Vatana sapo. Azati siku yako be. Asiku yako uditoka sanya hii. Unazoka kumba manda wafonera. Wafonera. Boya ba phone yako hiyo ndio problem. Unachizona okay. Sasa uchimverify yacho manje. Iwo vanhu vademo vakatosvika togara futi panapa papacho unotomborwa bizi yadi vamwe pacho. Saka dambudziko razoya papaito kuti awa wasipa musha kuya kupande ngombe kuya kuti mita itosipa mangu yaitokura neuswa zvengombe toiwo. Awa wakuiti washanjiri kuti ngekwedu ndokune beta soyo yacho. Wauti isi makatipa kune matombo kuno kune uyu. Stendi uyu. Tanda wina kuti wafura muganga. Wakapiwa asi kuwadzingeso tokuti wagare kuti wauti muzukuru nese wanowa zukuru chatokoti ugare wese chi asi wasingapindi kuti mupadhi yababa baba wapiwa chi muzukuru awugare kwawo ngozi ngosi 150 by 30 mupadhi yawopiwa chi ngozi 50 meters by 30 saka ndotopige big land yacho asi atometa kutukana kana watukutikana watosvika pamba ndiwachiwatorera kwangu. Handisi kuti imi murikudzuka pandikuti enda chandanzira nditaura kuti sekuziva pamunhu saka ini chandikura ndichoti wakomana kwarudzi inga imi muri muchitaurira wakomana migano chaicha yakasiya taurwa nababa yobva yagadziriswa sabhuku aripo mutaura zvaanodii zvaanoziva because at the end of the day handidiwa kuti kutengesa land imhosva nemabira pesi handisava ndonobakura kana ruzivo asi ndiri kutengesa land hazvibvumirwa imhosva chati kana wakomana wauya wabva waona kuti land yakatengeswa kupi kunani ndiyani vatazvigadzirisa panyaya yauri kutaura kuti baba zita ndi airika muzonda panyaya yauri kutaura kuti yanga iri kurendeswa handizivi kuti kurendeswa isusu kuti baba achigara pamunda mama atonwa mabhanana nepukasika handizivi kuti kurendesa kwauri kutaura iwe wari kuti wairendesa urima mabhanana ere kwairendesa mamutone mabhanana nepwa zvauri kutaura kuti kwazi takazoti munda taakutora handizivi kuti wakataura nani isusu tisu wana wasaka muzonda wacho baba wadu isusu achitotitaura tichitosvika pamba ikoko kuti aitotema mabhanana nepwa tichitodzi ndo yadhi yangu kwese kwainogumira kutone nemimango yaitoriko ikoko ndokunogumira yadhi zvauri kutaura sabhuku ekare isusu tichifambira nyaya idzodzo kubva pawatangoisa jecha muyadhi mababa iwo ema wakatiti musapedze nguva kuenda kwasabhuku nekuti isusu tisu vanhu vacho tinototonga sabhuku ndakabvako tsamba yasabhuku ndinaye akanipa go ahead kuti ndiwake kwashe ndakabvako ndiye akatondipa go ahead kuti ndiwake tsamba ndinaye for sure kurebeswa kwaitwa nyaya yedu kubva musi wa 27 September kusvika ishe pakusazodaira makoo edu patazotoona kuti saka nyaya shuwa zvekutaura kwakaita ndokufambira kwakaita chii nyaya dai zviri zvekuti baba wedu isusu standing iri ndeyavo kana kuti baba wedu isusu akazi ahendi nyaya iyi ishe ungada akatigadzika pasi asi ishe akati samanisi ndakaendesa asina akadzozoti ngei wasina kuya pati ndichakufonera ishe anozofona tisaitofona kusvika pauzobloka nhamba dzanzadzanzatatakamsiya ishe atinobva tagara naye pasi panyaya yestandi ini ndikuti karambo ishu yeko ikuzokurendeswa ndakazopiwa bhaketi rebhinzi eji that is out of the question because anongozvakataurwa ndamuzwa pauta wanyaya kuti dzakati arende pagore kana kuti pa5 years kana kuti pachii pangu dzakangoti haarendai plus pakuzotora futi pakuzotora stendi kwakaita hawana munhu wakataura naye handiti plus iwo wakazototora stendi nekuona pamba pasina munhu nekudiza kufa kwababa wedu wakadai wakazotitaura kaisusu kuti takutora nyaya yanga yakamira so isu tichi baba wedu asati afaiti stendi ndei it's okay isusu wakomana murudzikari fungaite titakanaka muzotaura titakanaka kuti muzomisawo vanhu vakauraya kudzawo muchi hapo imozvipesa mauya nekudza so vanhu vari kudziro want to know
Munyakazitwa yakotona. Adulimo. Udo wako mukati muno. Sitomire sinomukasvika mumataura. Ndiana namutaura ma. Inini ndima kamisa. Sitomira mumataura simbomira kwa. Pamusoro munhu wakasoreswa kudhara akasotogara kare Karekerire. baba asati atosheka baba asati atosheka Vakacheka nini? baba akasheka 20 kana sakanzi 2020 Ini wapa 2016. 2016 ndo pakatemba state. ndo pakatemba state. Mama 2020 Imi 2020 kana mnarisa 2020 imi msema makanyara. watogari kuri vanogara same village tinotogara same village saka kutoshandiswa sevasikana kia wapinzi. Sei mama makanyara pa 2020 mwedzi munhu yokupa munhu okupiwa ndende anga aripo. Akapa munhu muripo. Okuita 5 years. Muzanga kutaura kuti rendi ndeni. Basi paine munhu aripo 5 years. Mazachakane. Ini zvandakaita. Ndakarwara. Pandamufonera. Ndaitomuti seku ndinoona munhu amachinodzika dzati zvichimboitika. Ngati bomoeva. Ndinobhara ndoharwa hangu. Izvakanditaurira. After about a week here, 2 weeks, vanazodashayika. Munhu akapinzwa. Tati munhu akapinzwa. Ndakambaya awo. Awototi munhu iye aka 2020. Mapinziro akaitaka. Uyu akamutekesera. Vati ndiwakasituru. Saka asi yaka. Akati ndiwakasituru. Ari wakasituru mukagezwe maturuzi. Uyu bhazi rawaka big house. Bhazi warana baba avo. Vachipiwa maipi waka big house. Ndosandokutaura kuti paakapiwa pekuwaka big house. Ati paakapiwa pekuwaka big house. Imi mamuripi. Nyaya yakatotangira pekuti paatomopewa kuza wake storu. Unowaka storu mbangu wesiri yake. Aiwa. Unowaka storu muhere panzvimbo isiri yako. Azviti bambo ndakabvunza upiwo bambo. Imi bambo. Izwai bambo. Imi bambo muneka kunyepa futi. Muneka kunyepa futi bambo imi. Muri mukuru yenyu asi mutaura zvisikaziva. Muri kumixa zvinhu zvekuratidza kuti mamudo kuharari. Pamwe pacho kunototaura ndandiri harara ndizvizivi zvakaitika panoda kuzvipinza mukati menyaya dzatisingazivi. Mamuri harare fusto wanga waripo wodi wotaura zvamunotaura kazviri kurekodwa tozoona kuti zviri kupiningishana nezvekutaura nemunyina ine muzukuru tozoti manje zvinonesa vanhu wakatotaura nasabhuku wekare pana sabhuku anga aripo kare anditi watakataura naye iwo wakatotaura nasabhuku wekare kuti sabhuku arambe kuti uku handidi kuziva uku ndozvautaura wakaenda kuiti noti sabhuku pane ndopapa mafadzokeredza kairi katatu kana muchiti sabhuku wekare munenge muchirei pakachinjwa masabhuku kubva pakutengesera kwakaita nana babodiswe masabhuku akachinjwa papaita achinjwa masabhuku imimi pakuzovapa imimi makanga muri ini ndinogara vatisi ndo patakazodzika chida kana sabhuku kunyowana vanazodzoka futi kuna sabhuku wekare ndiriyo ndofunga patakangoswa jecha pamupaya sabhuku wakabviswa wacho pamakapiwa achiri kwenu uri tinoda sewitness ndiyasaura chokwadi saka imi wakuona pamurudzika iye akanga ari acting sabhuku yedu anofanira kunge aripo because ndo pakaitika zvinhu panguva yake uyo aripo izvo zvizvi haane chanoziva Uyu unombogari muyadi. Muyadi yacho vanhu 1, 2, 3. Pana vanhu 5 muyadi. Iwe unogari uyu bambo. Unogari. we harare Unogara muyadi mo. Yadi yakata ho ino yandika. Uzapesa izi ulili panogara. Kuvarando kuti phadzo. Saka kuno imi kana pekulima munabwere pamwe na. vakakura sei?
kuti shupa shanda baka wakakura sei namusi nile afwe hafueti 50 by 50 moto kutengesa imwite 50 by 50 munosaka kuonesiwa kama nandikutengesa chinhu haina tengesa but sei imi mkomo makasana nekafifika by 50 kakadaro unoitora mita wanoitora wanochipiwa mita nevazukuru vachipiwa mita unomborime aurimi kuri harara no ndosaka ndatoti murume aneka munyepa murume asvara chokwadi nawe iripawaze kuti pamba mukutaura chokwadi ndimi mukuru unofanira kunge ari kutaurira chokwadi but ndimi nekamunyepa aiona you can't tell me kuti imi baba weimi anopa muzukuru 150 meters by 30 meters iwewe mwana wake mukomana mukuru wopiwa 50 by 50 ivo ndima yauninayo yakakura sei watadza kutaura kuti ndima yako yakakura sei wangu amene zvaungotaura ndima yako iwo hautozivi takadini saka zvinova kuti haupo no yewana misheni ndakakanda yangu yangu ndemuzombauri anamuzobando ndimataura imi kuti muzukuru akaguriwa 150 meters by 30 meters asi imimi mwana wacho wemupi mune 50 by 50 handine wana wangu ndakapowa yangu stand ine wana wangu ndakagurira 2 samosi stand yangu imosika kuti 200 by but still it doesn't make sense kuti ite 200 muchipa muzukuru 150 iwo toti muzukuru yana 150 mwana wako yana 50 by 50 murive musha uri 50 by 50 muzukuru nekusha kwake uri 150 by 30 baba ndiyakapa uye utoti baba wakatigoera baba pakagowa iwewe wataura kuti baba vakagowa ichokwadi akatipa tiri vatatu vakomana makapiwa yakazvakakura sei zati makapiwa sei aipapandokakuleta asi vanhu patunaa ore pamba pachipambosara pakakura sei ababakasara pane tiri madhiga tiri madhiga akakura chii kozika uchidhiga kakangosaka kahoro kanochichidhiga 100 meters kudai by chii by 300 apane 200 baba asarwaika aiwa izoipa tochakutsvaga nyaya iyo muda kuhata kuti pamosara ega kusara ega zvinotasara ngeyakaizopa ane rendi yakambokura sei kuti yese kuna chokwadi chiipa because ini chandikuona wakomana imimi wakomana muri 2 imimi muri 3 wakomana mudhiri yekutengesa rendi muri mese menai because guys kana ta anyway result ndichaiona musi chingani but mupiwe data kuti next week piwe date ndokuti wakomana wakudzikaita tiyase kuuya nenyaya inyase kubuda zvazvidwa mabudu yedu kuti tese because mamiri yakaita ine a lot of mantruths nechi kunyeva ine kunyepa kwakawanda ine kamunyepa kakawanda ndichizungudza ingwe tati tiri kuyapo zefrit munhu wese ane chekutaura ngawa ari panzvimbo musi kubuya chii wakomana kuinspection chokwadi chodii chobuda tauri vaya padate netime kuti musi wakati one person akaendapo endai mupiwe date netime vamwe ise budai